Hello good people of the internet. You guys, you are amazing. You are subscribing to our channel, you are commenting, and you are doing everything that is needed. Muruguti supporter guys, murugu subscriber. I want nopa kutenda kukuru. And don't forget to advertise your business with us. Mnongoti bata tutase tukitrai munyati wacho, tukitrai mudiginyira wacho wezvinenge zvichipisa. Saka guys, pane latest yenda uyena yunhasi and toda kuti muone, saka sikada kunyanya kupedza nguva kana uri munyowani. Don't forget to join our family, and our family is growing, and ari pano atitukane tingori murudo. Thank you. Ndisinganyanya kupedza nguva, watch the latest. Right, good people of the internet, nyaya yandayo nayo inyaya inosiririsa yemwana ane 11 years here guys, 11 years anofunga kuzvira. Nyaya yakaitika kumutawa akarwa elder brother yake because rari birthday re elder brother. Sa maitikira zvakaita zviri kunzi sepa birthday mazira atinoita isusu yedu kunoku tinomwayana mvura nechichichichi. So zviri kunzi 11-year-old brother uyu akati kanimboitawo se chicelebrate birthday ramukoma vaanomwaya mvura ine madhaka. So zvazodaro brother wanawo zvinzwisisa wakabva vamuita se wakabva watanga kurwa naye kudaro mai vacho ndopa vabata kudaro hondo zvatombopera zvakaita se zvakadaro. But uyu akanga arohwa mudiki uyu ane 11 years haana kuzvifarira. Mukusazvifarira ikoko anzi akangobuda mupamba zvekuma55 abva atongofamba about 2000 meters kubva pamba, ndo paakanozvisungirira akabva afa. Pakazotumwa mukuru kunzi anotsvaga munin'ina wako, wanike munin'ina atoita se atoshayika akazvisungirira. Saka ndokuita se kutisiya kwaakabva aita. So just type rest in peace to the boy. But hey, gaiwe chidzidzawo futi kune ma-elders vanenge vane ma-young ones mudheni. Mungopresence patience kwavari, so don't mistreat them because they are young. That's my advice. Tell us your advice in the comment section. If you are real funny, ndoziva murimo mucomment section. But atisingazoziva zvedu vamuwana vanotaura nemwe side kuti imhepo so inini ndataurawo mataurira ndaita. So thanks for watching. My name is Show. Don't forget to subscribe. Keep on supporting us. Toramba tichikupa yochi zvinenge zvichipisa ma latest anenge achitenderera.